Hello and welcome to this informative and educative production called Zimbabwe, the Awakening Giant here on ZBC TV. In this week's edition of your favorite program, we are highlighting how Zimbabweans in the agriculture sector are now taking advantage of the permitting weather patterns that make Zimbabwe the breadbasket of Africa and are now producing other products such as fish, honey, and sweet potatoes, among other crops, at a commercial level. Now, the production of sweet potatoes as a business has seen auctioneer turned farmer Tenzon Mukanya Senaiti trade the auctioneer's hammer for the hoe, which has seen his multitudes of followers name him Mr. Mbambaira from the Shona name of the sweet potato. Out of his business in sweet potato production, Mr. Mbambaira has seen himself visit such countries as Switzerland, Australia, Togo, Kenya, and Ghana, among other countries, where he conducts training sessions with the farmers there. Looking at this phenomenal achievement, the Awakening Giant team saw it fit to visit this outstanding son of the soil to find out what makes him tick and where he sees the country in the future. Chekutanga, ndikangoti inini especially guru kumbambaira. Basa rembambaira varimi vanhu vazhinji vari kutorera pasi. Asa vasi kuzoti business. Saka vanhu vari kurasika panhau dzekuti vazive kuti kuchini chinonzi kurima mbambaira. Kurima mbambaira business. Saka nauri mambambaira waita business. Asa ungorimi kungoti ndakuti ndangorima mambambaira zvinoda kunge une ruzivo. Ndo ruzivo rwandinopakurira inini vanhu panapa. Ndo saka ndichinzi Mr. Mbambaira. Ndakabva kure nembambaira. Ba 2009 ndichiita zvembambaira muZimbabwe. Asi ndandisingazikanwa nenhau yekuti vanhu vaitenga mambambaira vanga vari vanhu vatingati maworking class. Vanoenda kumabasa waya ndatengerwa especially vanhu vari muhurumende ndovaititengera mbambaira idzi. But takaramba takangoshinga pa 2009 ndichiisa zvakare maposters mumiti kanzi Mr. Mbambaira, Mr. Mbambaira. Vanhu vachingouya vachingotenga ndirikubva ndikudhawe ndikazoenda panonzi pamundu rekazi pachidaza. Up to now tazoyokwa nesocial media ndoyabva yazonyanya kuti Mr. Mbambaira warire kana kuti waende mberi wazikanwa munyika. Munomu ndine varimi vandakarimiwe ndorimisa vakawandisa vandatonawo kubva 2009 ndichiita zvembambaira. Up to now ndinawo varimi ivavo. Saka nevanozondionawo paFacebook zvakuitawo kuti ndiendewo kunze kwenyika ndichinodzidzisa varimi ikoko. Ndofunga so far 7 nations dzandakwira ndege ndichienda. Kusvika kuEast Africa kunana Dau kunana kunana down there kudarika Ghana pasi kuendo Togo ndinoenda ikoko ndichinorimisa varimi. Export iripo zvakanyanya asi kuexport ikoko havangodi dzese dzese dzavari kuda dzichinga dzinoitwa wana Belgard wana Sumia wana Namanga wana purple fleshed orange in the purple fleshed skin fleshed ziya ziya ndo dzavari kunyanya kuda kunze idzi kunze vari kurima sebusiness. Dzitori pademand like izvo ndikutaura kuti kunana Togo kunana Togo vanondobva muTogo vachitopinda muGhana kutondotengesa mbambaira idzodzi dzatati tataura dzandanchikuratidza dziya dziya wana bita dziya dziyadzi dzitori pademand. Saka ifood yekutoti nyange mukaitwa milu yacho ikokoko munotonakidzwa. Saka wari kutotora sebusiness. Saka izvozvo ndo zvendikuedza kuintrodusa muno muZimbabwe kuti dai kuti vanhu vachitora mbambaira sebusiness nyika yagona kusimuka vanhu zvichiita zvinobatika. Ivo kurima kwatinenge tichiitisa varimiuku vazhinji vanouya vachitaura kuti mbambaira dziri kugadzira maflower, dziri kugadzira macrips, mapotato chips nezvimwe zvakangowanda wanda. But seni semurimisi handizonge ndichibvunza hangu kuti ko muno magadzira chine chii. But ndinenge ndakangonangana nekungondodzidzisa zvekuti paite pundutso yetingati yield nekuti mbambaira inodyarwa sei. Nekuti vamwe vazhinji vangoti mbambaira unongoitora woijomokera woisunga woidai, hazvisi izvo. Saka kuti isusu seZimbabwe tigone kupinda paexport market apo, chii chatingaite imi marimisa mbambaira iye zvino, chii chini chamukati chingadiwe kuti vanhu vagone kunobata kota inenge ichidiwa necertain country? Ya tingangoti hedu inini kazhinji regai nditaure ipapo ndingaite kunga ndiri kuavoida kuti export. But inini ndirikuti isusu ngatitange tagutsa munyika yedu muZimbabwe.
Muzimbabwe muno hamuna mbamba iyi. Iye zvinezvi mataure tiri kuita mumaketa muri dry. Hamuna mbamba iyi. Saka isusu ngatimbotange tagutsa taita mbamba iyi inogutsa nyika yedu. Taona kuti isu munyika medu tane mbamba yakakwana. Deni takuchifana kuti le export. Tiri kuti isusu mbamba iyi. Pamakete mbamba iyi, makete mbamba iyi inedzi. Kuripo kumwe kwekuti taita mavolumes edu. Tinogona kubudisa kunyika kunzimbo dziri muno muZimbabwe. Kuri dry dry kutinotoziva kwakangoenda enda kwakangodaro kundisina pamba ira tichinopa mbamba ira ikoko kana tapamba mbamba ira ikoko vanhu vanongo vachifanira kutoziva kuti wombamba ira tiri kudzowana muno mwedzi dzinombowanikwa kupi toendesa mavarieties akasiyana siyana munzvimbo idzodzo toendesa mavarieties akasiyana nzvimbo idzodzo kuchaita vamwe vanhu vanoti ko zviri kumbobvepiko izvi ndosaka takutaura manje kuti isu takudzidzisa manje kuti zvikwakati kana kwamisa mbambaira kana kune munhu akabva kuzvidzidzo kuno kwamisa mbambaira ndamudzidzisa zvakuchiitawo kuti vanhu vave nekuda kuzvirima worimawo vari kunzvimbo dzavari idzodzo zvakureva kuti mbambaira yedu tinenge takuziva kuti mbambaira yedu muno mutakukwanisa kunge tane mbambaira yedu takutaura zvemaketi pane two ways dzemaketi maketi yedu kana kuri kumbambaira kune yatinoti maindividual buyers market yema individual buyers mutengo wedu unenge wakati kwirei zviri nani kana takuzoendeswa kumumaketi kwalike kuna Rambare mutengo wembambaira unenge wakati dzikei especially kuna farmer saka izvozvo tiri kuti isusu mbambaira ngadzipinde muvanhu kumaketi iwo wazivewo kuti ikoko kumaketi dzikazara muvanhu kumbare ikokoko He is one farmer with a clear vision of where he wants to take Zimbabwe when it comes to sweet potato farming through knowledge transfer. We now take a short commercial break. When we return, we ask Mr. Mbambaira to give us a few hints on how to professionally produce sweet potatoes and also look at how this differs from other traditional ways of doing things in the sweet potato field. True. Welcome back. In this week's edition, we are highlighting the success story of sweet potato farmer Tenson Sinaiti, also popularly known as Mr. Mbambaira because of his exploits in the fields where he has become a master of sweet potato farming. He has taken the production of this crop to another level, with nearly 2,000 farmers having gone through his training programs locally since 2009. He has also been abroad to conduct international training sessions. He has been collecting some of the highest yielding varieties from across the globe, and now he provides probably some of the finest seed vines in the country. In this part of the program, we would like the gentleman to share with us some tips on how this crop is produced and how it is different from the usual crops such as maize. No dread, tinotori dyarara karara kudai so. I mean vine ready, tinotori dyarara karara pamusoro pembedi. Mugomba retaita chera kuti riende tori dyara rakarara mubhedha wedu rakadai saka zvakura kuti apa rinenge rakaresta ndozvinoripa manyukunyuku ekuti riite vana because rinenge rakanyasa haro kuresta rakamirira kuti perinobudisa manodzi mapundo ayo rinenge rakutongonanga tinonanzva fertilizer rinobva raita kuti riputike mese munobva putika mbambaira hatidyari mbambaira yedu takaita yekumonyorora kudai kana kuti tidyari mbambaira yedu kumonyora kwatinochiita kuya kwaiitwa kunzi yemonyoro kwachinzwa iwo kwainge kuri kutowesta bhozi chimwe chaenda muvhu aya mapundu mapundu aya osara ari kunzi saka dzitori mbambaira idzodzi saka tikarirarisa rakadai tikangosiya rakadai kana kuridzipa kudai dzese dzine dzimbambaira kurima kuri professional kunototangira pa land preparation tabva pa land preparation Land preparation inoda kugadzirirwa. Land preparation tiri kutaura kuti isusu tinorima munda wedu todiska munda wedu. Why tichidiska? Tinoita kuti isusu petinozoraratisa toti mavines edu aya handogari pamusoro pevhinga. Kuitira kuti patime yenenge akuda kuzobudisa tikati maroots kana kuti matubers handosvika achibayirira pamusoro pevhinga. Saka tinotodiska kuitira kuti midzi yedu petinoisa mafertilizer esu tichaapplya payapaya. Panotanga kubuda midzi yedu haina zvinoidisturba pasi uye zvakare tisati taita izvozvo pasi pedu when the ground is wet tinotomuisa mishonga waitichisa mishonga tinoita usisu petinozoisa mavines edu
hazoitwe peeled off nema crickets nema cutworms saka tinogara taisa mishonga kuitira kuti zvinhu zvedu kana tazvidyara mvura yedu yakakwana hazviaffectwe kana taprepare land yedu zvedu zvinhu zvese zvaita sekutaura kwandaita kumashure tinodai toti 30,000 vines 30,000 vines idzodzo ndo dzinokwana pahectare uye zvakare kuti tichiti 30,000 vines macuttings anenge akareba 30 centimeters hatinozondodyara isusu tichispesa 30 centimeters from one plant to another plant zvakureva kuti mubhedha wedu unenge uchipinda 300 vines takararisa mubhedha wedu imomo naika tobva taita kuti taisa zvese zvinotaisa so kuti tiite izvozvo tisaisa 30,000 vines kuti tidyare zvakare hectare hectare kana tikangoti kana tidyara hatidi kudyara zvekuti dai tapedza nhasi zvinoita zvakare kuti vanhu unenge uchizoshandisa vaya vanodzimarwa kuzongotsveta mbeu yako asingaifushiri pasi saka tinechikurudzira kuti kana iri hectare ngapapinde vanhu 20 wodyara vachine energy kana kukwana kuti usina vanhu vakakwana iwavo unogona kudyara kota tombotoanisa 7.5 modyara 1 day mopedza moita 7.5 zvakureva kuti uchadyara hectare yako for 4 days hazvizoiti dambudziko here pakukohwa hazvina mutsauko hazvina mutsauko mbambaira yaunokohwa within yaunodyara within a week as long yese yapinda pasi inongoita zvakafanana hazvina mutsauko kana tichiita mihomba yembambaira tinoisa mihomba yedu takaimisikidza chekuti 30 centimeters high above the ground why tichida kuti tiite above the ground mibhedha yedu kuti inge iri mudiki tinoitira isusu kuti petichangodyara mbambaira yedu haitori nguva maningi ichidzika pasi ikangoti dzike dzike inofanira kundorova pahard surface yakutotanga kutobumba machumbasi uye zvakare mibhedha yedu iyoyi inotipa advantage yekuti petichange tichidiridza mvura yedu inokwanisa kukasika yasvika pamwero tingati mwero tetira kuti mvura yedu isvika petinoidyara nedrip drip buri ripa drip patingati masitrans ayo ari pamadrip liners rinenge rakanangana neplant yedu saka petinovhurira mvura yedu inogona kungomhanya zve 1 hour or 2 hours but mamhanyiro inenge ichidonhedza madonhedzero inenge ichiita drip ipapaya zvakureva kuti drip yedu ichangotipa 30 centimeters mukana uye tiri kuda kuti isusu mbambaira yedu irarame saka hatinenge tisadambudziko nemvura kune vanhu vanodhonza chero mahosipipe vanoita matsime vachiita tumawells tuyatuya mbambaira yedu tikakwanisa kudhonza hosipipe tichidira paplant each plant mbambaira yedu ikakwanisa kuona 20 mils dzemvura kana kuti ikadzika pasi kana pa 20 centimeters pasi petura kudyara mbambaira yedu mutoto wewo unogona kugara for 2 weeks uripo pamugomba richiesa mvura saka mbambaira yedu inobva yangobata in 3 weeks mbambaira yedu inenge yatobata yatoo nema white tubers white roots kuratidza kuti yatobata saka isusu petichange tangoramba takuzoispray after 3 days after 4 days mbambaira yedu inenge ichiona enough water saka zviri zvekuti mwaka wekuti kuchazi kusina mvura pambambairazvi unless uri kutoti iwewe uri kuda kutongonyanya ako kurilaya but otherwise futi even nemvura yemudenga tikuti isusu mvura yedu yemudenga ngaitingotipe 30 mils 30 centimeters depth yaingadzike kana yenaya then we are home indaway varimi vazhinji vanofira pakuti mbambaira vanongondojomekera kana isusu tichitora mbambaira yedu tichiisa muvhu mbambaira yedu inenge iri muenzi muvhu imomo this is why petinotanga taita tinoti mafaros tinenge taisa mishonga tinotoisa vana lambda tapedza izvo toisa mafertilizers edu tozoisa mbambaira yedu instead yekuti kapuka kari muvhu kanzwe kunhuhwira kwechinhu chembambaira yedu kanobva kaurayiwa nemushonga kanonzwa munhu wemushonga ndopatakutotangira kudzivirira pongo ipapo uyu mushonga unozodzokororwa yakati zvatopera zvakadaro unotozodzokorwa apa inenge itori mitatu mishonga yatinoisa saka tinotoisa maintervals kana tichispraya saka hazvidhuri here because inini kana ndiri kuchibage ndingori ne mishonga mishomashoma hatingati zvinodhura yield yacho yakanaka yield yacho ngatitaurei kuti isusu cost yekuita hectare tinoisa pa1.5 kusvika wabuda but isusu tiri kutaura kusvika pa1.5 kana paharvesting time yako waita zvakanaka wadzidza kuno kwamister mbambaira unenge uchitarisa zvekuma 7 point something thousand US dollars
zvichireva kuti iwe unenge uri above 25 tons dze kurima kuonenge waita kana kuti 20 tons ipagurima mbambaira mukada kuti muone kana chiita ma adverts kana kuti chitaura nezvipambaira tisati tanga muna June jamu chingobuda mumunda kuti tombotina ane chibage tatongobuda munda petino harvest takuti talent preparation yembambaira why tida hatidi kuzoumba mibhedha yedu takuta kungati umba tiri kuumba hari nekuti pane rimwe ivhu rinobata saka ivhu iroro rinoda kugara rangounganidzwa pane mwere toda ma 30 centimeters high above the ground kuitira kuti petine takuzongodyara mbeu tiri kungondonangana nepetoda kudyara mbeu hatichaumbiridze kuti paite compaction kana kuti paitwa cement kune ivhu rinobata riya ndo zvimwe advantage yetinenge tichiita kuti varimi ndau prepare ere kune vhu rakaita jecha harina dambudziko nekuti kungoriumbiridza richibva rangomhanya richindoumba haribati saka unogona kuumba mibhedha yako iyo ichizoparara kune vhu rakaita jecha riya riya but ukangowangoita kuti une mvura yako yekudiridza you can start it earlier but kana kuri kuti hauna mvura yekudiridzira ukazorumba kunguva yemvura iyeya rinongoumbika nekuti ivhu rinongoparara but kune vhu rinobata riya riya When one takes into consideration the financial output one gets when he does these relatively new crops on the commercial arena, you come to realize that instead of all of us specializing in maize production, we should also try some of these alternative crops, as they have huge benefits for the country in the local as well as the export markets. We take another short breather. Please stay tuned in for two. Welcome back. This week's episode of Zimbabwe, the Awakening Giant, is focusing on a crop that has been produced in this country and beyond since time immemorial, but one of Zimbabwe's innovative sons has toiled to show the world that we can derive huge financial benefits out of the commercial production of sweet potatoes, or mbambaira in Shona and imbambaira in isiNdebele. Tenzon Snide has been so hardworking in his efforts to put Zimbabwe on the world map of the best producers of this crop. But as it has been proven in the past, it's a fact that behind every successful man is a woman. And in this part of the program, we speak to Fungai Madzivanyika, wife to Tenzon, to find out the role she has played in the progress of their farming business. Ndaimboshanda, ndavashanda kumakambani akawanda, kuna Squared Deal, kuna White Lilacs, ndikashanda kunyange mashops, ndikatomboendawo mhiri kwemakungwa, kuna South Africa. Chitraya kushanda shanda chiona kuti zvinofamba sei. Zvepa price pokutanga handasingambozvifarira. Mr. Mbambaira pavakanditi hende tinogara ku price. I think that was vakanga vatanga hudhara but that was 2014. Vakati hende togara ku farm ndikati ina hangu handizogara ku farm ini. Ndoda kugara kuno zvikanzi manje ndoda kusara kuchigara kupi property yatirikugara ndoda kuita lease out ndikati mondirendera zvenyu. Ndoda nisingazvidi zvepa price. Saka tibva vangoita zviya zvongoti hendei ndibva taenda tauya pano pa price taya pano pa price. Ndakatanga kuona tichishanda tichishanda zvakazopedzisira zvapindo mandiri ndikatoona zviri kunakidza. Before that taiti tikatoenda kubasa kutown uko takushanda kumakambanis avo mamwe ndazobva kwandaishanda ndakushanda kumaauction anova mamwe mabhizinesi amis Mbambaira. Ndaiti ndikangoenda ini ndandisingatobviko kusvika vazofona kuti iwe chiende kumba but pandakazozvijaira manje vaitozofona kuti iwe chiuya tiende kumba ndotozovaudza kuti indatova kufamu kuti ai wakufamu vakashamisika nazvo nokuti zvepanapa zvava zvakutondinakidza bcause ndakaona kuti kumabasa kwataishanda kunomirira imonthly pay ukacalculata monthly pay iyoyo nemari younowana pafarming farming iri kumberi tichitanga kugara panotairima zvakawanda matomatoes macabbage tichitenderera nekombi tatine kombi yedaita takatobranda tichifamba tichitenderera tichitengesa saka mozva zvakandimotivata zvisingaiti because taiti kabuda panapa tikatenderera potinodzoka togona kunge tatobata kana 1000 years of which mari iyoyo kana uchiendawo basa nofunga unoda kushanda I don't know how many months kuti ubate 1000 years but nefarming one day unogona kuibata mari yakadaro wese tazosvika pakuita zvembambaira zvakabva zvanatsokundipa courage neziyo kuti ndirambe ndiri papurasi
Saka patanga kutanga zvimbambaira zvekumataun kana kutoti vanotomboti akanoda basa akatsvaga basa uende unoshanda ini handichadi zvokushanda. Bvunza kuona kuti pakushanda chaipo chaipo mari yondowana pafamu nendowana ndichipfeka iwhite collar job. Hazvikombei kana kawana. Family business yakanaka zvisingaiti. Tichitarisa kuvana vedu vatinogara navo panapa nyange vari kuzvikoro kwacho during maholidays vanouya pano tinei tibetserana tese mumunda umo. Like kuadvertiser kwatiri kuita mukatofunza Mr. Mbambaira we've got one of our son ndiwo watakatoisa kuadvertising anopinda mumafacebook Instagram kwese kwese achitry kuadvertiser ende vana vedu vanofarira kurima ende vakanzwa izvo zvokuti mbambaira ndo yava kuda zvisingaiti vanotopinda vana vadiki ndo munozi vanokwanisa kunyanya kutamba netechnology isusu hedu hatinongodarowo but kana varipo vana ivavo manje vanopinda kwese mukatoenda kutinotori nefacebook page yedu akavhurwa nemumwe mwana wedu ya Mr. Mbambaira yaanokatotaura kuna Mr. Mbambaira kadhedhi tinofanira kupota tichibhoosta tichididi vachivaudza zvakaita kuti zvitibetsere pakuadvertisa zviite nyore isaingodhila nemawhatsapp groups but iye pakazouya neidea iyoyo takatoona zvichifamba saka vamwe vanenge vachiadvertisawo vamwe vanoida vachiadvertisa vamwewo vachitoti maproduce tine taita panapa bhozi kazhinji tinoi tinonyanya kuspecializa nembeu yembambaira but mbambaira dzacho dzepasi this year handidi kunyeperai dzakatipa pundutso isingaiti some of our kids vaitomhanyawo nadzo nemota vachinda vachinotengesa kuwhite house 2 minutes nyange akaenda ne 20 buckets kana 50 2 minutes dzee dzatopera saka family business ndoona kuti yakanaka plus kushandisa maoko kushandisa ivhu kwakanaka mangwana ramangwana harisikani ini na Mr. Mbambaira togona kuti sipo but vana vedu havambozofika katambudzika ende havazoperewi kana kushaipa kutangira kuti totangira papiko bhozi vazhinji vacho ngavaisa mumataunzu vachiita mabhizinesi emumataunzu unoona vamwe vacho the indulge into drugs zvokuti unotozoshaya mabhizinesi acho anogona kuzopedzera vakumatengesa vauda kuita zvemadrugs but kana ari pano papurazi anenge ari focused achinatozva ndofanira kushanda hati nguva yekuita zvemadrugs hamboiwani. Mrs. Mbambaira there, summing it up nicely, that if we take farming as a business, we won't go wrong, Zimbabwe. We hope you enjoyed what we had for you this week. Until next time, same place, same station. Stay blessed.